Handisi kuti pane imwe nyaya eh, yatiri kunzwa yekuti vakomana ava zvakare vanenge vasina zvigunwe handisi kuti ndezvekumaoko here kana ndezvekumakumbo zvakamira sei ipapo kana muine ruzivo ya iyoyo nhau iyo ndoimwe nhau yanetsa zvakanyanya e, vana ava vanozvichekeresa zvigunwe zvavo kutsoka uko kazhinji kazhinji mumaoko umo kaumu Havadi kuti vachekereswe mumaoko nekuti chiguno chiguno kana vachichekeresana. Saka kazhinji vanowanzo kuchekereswa kutsoka uku kwokuti akagara zvake akazvipfekera masokisi ka iwewe haungamugogoni kuziva kuti munhu uyu haana chiguno. Ende vanhu ivavo futi vari kushanda nenzira idzodzo futi dzekuti vanoda mari inokurumidza kuuya uchichekeresa chiguno chake izvozvozvo ndo zvawanda tikada kuti titarise vari kuzviti vane mari tikatarisa tarisa kutsoka uku asina masokisi unotoona kuti vanhu vakawanda ndo zvavatori nhau iyoyo yanetsera pakuti Zvinhu izvi kana achinge azviita, azviita kudaro nekufamba kwenguva zvinhu izvozvo pazvinenge zvakuzotanga kunetsa nhau idzi tinozodzinzwira auya kunoku kudare nenhau yekuti munhu akamupa zvinhu izvi kuda akafa kana kuti aripo asi munhu anotaura kuti tiri kuita zvatikabvumirana saka kuti adzokere kune munhu uya uya manje hapasina kumira zvakanaka inenge yatohondo inenge yapo ipapo saka muhondo iyoyo inenge yapo ipapo vanozoti egai tiende kumatare kwasekuru shumba timbonobvunzawo kuti zvandikazvichekeresa izvi e, kwandakabva munhu akafa kana aripo hatikutadza kuwirirana sekuru mukudawo mari kuti mugone kugadzira kuti zvinhu izvi zvipere zvandakuita nekuda kwekuti mari dzedze dzinenge dzakuita sekuti dzane kakupanduka dzane kakushandisa shamwari dzane kakushandisa hanzvadzi kana vabereki saka kana zvichinge zvadaro manje zvamuremera vanoziva kudari vachitsvaga rubatsiro ndofunga vatikabatsira panapa ndingagona kuziva kuti vanoverengeka kusvika papi vamwe vacho tinotoita wekutozinga kuti iwewe enda kune munhu akakuitisa izvozvo okay. Woenda ikoko wonoitirwa ikoko. Haiwa sekuru munhu iye ari kuramba zvozoda haiwa ka hamungapesane makamboitira mari ka pakutanga handiti wanga uri murombo eh. iye akaita kuti uite mari saka iwe unonotaura naye kwega kuchasvikike vakutsvaga dzimwe n'anga kuti vakwanise kubatsirika asi kunyanyanyanya vanhu vari kunyanya kuita izvozvo futi zvezviguno vanhukadzi Aiwa vanhukadzi ndo vazhinji vari kunyanya kuzvichekeresa zvigunhu izvi ndo munoona vane mabhizinesi avo mashops machii machii vane zvinhu zvavanenge vachiita ipapo inyaya yezvigunhu izvozvo chatinozopokana nacho kumatare isusu ndechekuti pakubvisana zvigunhu apa kapa panzira dzavanenge vachishandisa dzine 10 years dzine 5 years mm. Ndopatinozopokana napo kuti mushonga wakanaka unokwegura unosvika pakubata mudonzvo kubata mudonzvo uchinzi wakwegura une mari wakabata mudonzvo uchifamba uchibata madziro hmm. une mudonzvo kurakidza kuti wamunhu mukuru wakura saka isu tinopokana nazvo pakuti haungaite mari inokupa makore ekurarama kuti uchararama 5 years uchararama 10 years aiwa mari iyoyo ka imari inenge yakatosviba kutsaudzira panzira nechikonzero chokuti paunofa iwewe hapana munhu ari kuziva kuti chigunwe chakaenda kupi ndo zviya zviya zvinozoita kuti vanhu vatange kutambura pamba vana vanga vabereki dzinga hanzvadzi mota dzakubvira vaive vakutambura dzakapamba pamba pakabudirira kubva pakangofa mwana ipapo zvinhu zvese zvakaenda saka pamwe pacho ka uri kuparira vanhu vasina mhosva nekuda kwekuti iwe uda 10 years mm. kana 5 years uchishamisira mutaundi pawasvika uchiita zvaunenge uchiita asi handipakufa apa mm. waparira rudzi rese zvinhu zviye zvosara zvonetsa pamba paipai wozonzwa kuti pamupana pane ngozi Pakazodai pakasiwa zvinhu zvakadai nekuti hakuna munhu achakwanisa kugara nechinhu ichocho pamitemo yavo yavanopanana yakasiyana nechivanhu chedu isusu chatinoita chekuti unonzwa kuti a ah, sekuru Shumba vakazoparara, asi ezvinozvi kune muzukuru wavo, ezvinozvi kune mwana wavo, ezvinozvi kuna nhingi e, baba wavo ndo wakasiwa. Nekuti kana uri midzimu inoshanda nematare, munhu kana achinge akuparara, midzimu inototaura kuti munhu anokwanisa kuzenge achiita zvinhu izvi ndinhingi, zvinhu zvezve zvoiswa pane mumwe. Ndosaka muchiona Mozambique, Malawi ichinzi hakupere n'anga, kuchiramba kune mbiri. Inyaya yekuti kana ini ndakufa, ndoziva kuti a zvinhu zviri kusara namukoma Robe. Mukoma Robe wakufa, ndoziva kuti a zvinhu zviri kusara nemwana wangu. Saka vanhu vaye vanoramba vachingori nemukurumbira yavo, vachisiyana zvinhu zvichienda zvakadaro. Zvino manje izvi zvendebvu nezvezviguno izvi kaizvi zvinhu zvine makore. Hazvirambidzwi kuti munhu anotsvaga mushonga wemari, asi tinoti kwegura, famba nemadziro uchibata mudonzvo, woona vazukuru vevazukuru, uri munhu anenge achirarama zvakanaka. Mhiko dzevanhu vari kupiwa mishonga yezvigunuwo dzakamira sei? Mhiko idzi dziri kupiwa vanhu vano vasina zviguna, mhiko idzi dziri kurara nevanhu dzimai avo vatinoti vasikana vebasa. Aizvi. Vatinoti vasikana vebasa anogara pamba achichengeta pamba, ungave mukomana webasa ari kugara Borodheu, ari kugara papi, vai vai vanenge vachisenza mudzimba idzodzo mumba imomo asati atsvagwa kuti ange achizosenza ipapo, vane mhiko dzavanotanga vaita murumu iyoyo. Kana vaita mhiko dzavanoita murumu iyoyo, mishonga iya iya ine painoiswa murumu iyoyo. Vamwe vanotochera pasapo floor, kuchera, kudhegenura, mishonga dziye dzoiswa pasi pai. Vachidedza munhu, obva aplasta futi, ovhara pachero apa. Ndo kuri kuenda musoro wemusevenzi pamubhedha paanorara. Nguva nguva mumvuri iyoyo unomuka wotanga kurara nevanhu ivavo, uchishandisa vanhu ivavo kuti munhu uya uya arambe achiita mari. Ende munhu iyeye anenge achisenza ipapo, murungu wake iye asina chiguno uyu haadi kumushaya kana zvekupa maoff kuti ndombokupa one week, haadi, nekuti anoziva kuti pakupanana maoff kapaipai ndo pakuendawo kakune dzinza rekwedu. Ndadzokawo, ndiri kusenza zvakadai zvakadai, murungu wangu anondifarira zvakadai zvakadai zvakadai. Isusuwo kavero patinoti a ngatifambei, zvirambe zvakadaro, usabudiswe basa, ramba achikufarira. Mukudaro muye wosvika pane munhu ane simba, izvo zvatanga kutaura, ndini musikana wangu webasa, ndiri kumushandisa, ndiri kuita zvakati, ndiri kuita zvakati, ndiri kuita zvakati. Kwoita imwe mhiko yekuti kana ari mukadzi aenda aita mhiko dzezviguno, murume achiziva nyaya idzi, zvinonzi murume anobvumirana nemukadzi kunge ange achiita bonde nemusevenzi wake. Kana achinge aita bonde nemusevenzi wake, pavanopedza kuita bonde, anotora urume huya huya voisa mumushonga wavo. Paanenge achibuda achienda kumapindiro kwake, vanogeza nemushonga iwowo neurume iwowo. Kureva kuti waparadza munhu ari kurara nezvinhu izvozvo. Pauri kugeza, uri kutora simba rekuti ufarirwe nevanhu vese, mabhizinesi ako achifamba zvakanaka. Asi ukada kuzotarisa munhu iyeye, mari yaanopiwa nezvaanoita haina chainomupa. Anoramba achitambura, asi anenge achiwana mari yakawanda, asi mari iya iya haina chainomupa. Akazoziva manje kuti ndozvandiri kuitwa, mishonga iyi inozouraya mutorwa iyi manje. Akabuda panze achanotaurira vanhu kuti ndo zviriko. Saka kuti mhiko dzisabude pachena, ngatimuurayei, nekuti mukutaurira vanhu mhiko dzedze dzinopandukira iwewe muridzi wakabviswa chiguno. Saka unozonzwa kuti ah, isenza kwakanaka, murungu akaimufarira, akazofa murungu wake akatenga kofini pamariro paita kunge pamuchato, aimuda akachema akarwadziwa akaita sei. Vari kuita kuti asazodzoka nekuti mutorwa. Oh. Ndo dzimwe mhiko dziri kusanganika nevanhu vakadaro. Saka izvo zvigumwe izvi zvinoenda kupi kana vachinge vanochekwa? Kana uchinge wachekwa chiguno, zvavanoita vanosona dumwa rakaita seiri Kana kuti rakaita seiri. Vakasona dumwa riya riya, vanotora chiguno chiya chiya. Kana vachinge vatora chiguno chiya chiya, vanoisa mudumwa imomo. Dumwa iri rochifuridzirwa zvine mhepo kuti dumwa iri kairi rikwanise kuzofema nekuti munhu achekeresa chiguno chake. Saka chiguno ichi chikaiswa mudumwa iroro nemushonga iwowo, ndo chinenge chaakumutsa chiguno chechiya kuti munhu uya uya anga achirarama achirarama achiita mari. Saka zviro chiguno ichi watochisonderera mudumwa, ndo ritori dumwa rako rakutokupa mari iroro. Ndo mafambiro anoita chiguno. Uye chiguno ichi hauchekwe zvekuti panotorwa banga. Hauchekwe zvekuti panotorwa banga kuti wachekwa, kana kuti panotorwa mabhemba mahombe. Aiwa, hauchekwe kudaro. Uno manzwiro nemaziviro, unotemerwa mushonga chiguno ichocho. Kana uchinge watemerwa mushonga nechiguno ichocho, panodedzwa nyoka, nyoka inonanzva chiguno ichocho. Kana ichinge yananzva chiguno ichocho, woiswa mushonga, chiguno chiya chiya chinotanga kuora. Pachinotanga kuora chiguno ichocho, unofana kunge uchiramba uchishandisa mushonga waukapiwa ikoko. Paunoshandisa mushonga iwowo, panopera vhiki, mukuora nepaunenge wakachekereserwa chinodonha chega. Kana chinge chadonha chiguno checha, ndo chavanobva kuti chiguno ichi kana chadonha ndo chawakufanira kuzodzoka nacho kumatare. Paunodzoka nacho paipai, ndo pachinotanga kusonerwa madumwa manje. Madumwa ese aya chinotanga kusonerwa madumwa zvakasiyana siyana, zvinotanga kusonwa zvoitwa, wochipiwa chiguno chechiya uri kutogara nacho asi chakasonerwa mudumwa. Ndo mafambiro azvinoita panhau yezviguno iyo. Kana chichinge chasonererwa mudumwa, iwewe manje unonzi usaite chii? Kana chichinge chasonererwa mudumwa, iwewe zvaunofanira kuita kana une mudzimai pamba, ungave uri murume, zvaunofanira kuita, unofanira kunge uchiti pavhiki rimwe chete haurare mumba nemudzimai wako, asi unonge uri pamba ipapo. Asi kuti upinde mumimba huru kuti urare imomo hazviite. Kana uri mukadzi, hanzi hama yako ikakukumbira mari, ikati yanetseka zvinengei, anotora mari otenga zvataurwa nemunin'ina, mukoma kana baba kuti ndo zvaari kuda, oendesa zviri zvinhu, noti kuti avape iri mari. Ndo imwe muko iripo mukuvapa iri mari muya muya, zvinoita kuti chiguno chechiya nemushonga wapiwa zviite sezvinotidzikirei, nekuti mamwe masimba ari kutobva kuhama dzako idzodzo. Saka pakuvapa mari paika zvinenge zvireva kuti waregerera nekuti uri kuvashandisawo futi nechiguno. Saka ndosaka muchiona vamwe vanhu vachiti akakumbirwa mari zvinengei, anokubvunza kuti uda kuiitisei, uri kudei, otaura kuti a pamba apa magetsi aenda, kana kuti mvura iyo yakakwira, ndoda kuti ndibhadhare. Obva ataura kuti o kuda kubhadhara mvura, obva atora iye bepa remvura onobhadhara. Mba muno mapera chikafu, maita zvakati zvakati, obva atora mota yake, otora mari yake, oenda unotenga, oya okupai. Haafani kukupai mari. Ndo mafambiro azvo ipapo. Izvi zvakanyanya manje izvozvi. Saka ukavapa mari patanga maissues. Waregerera nekuti ndo vanhu vari kushandisa, ndokwavari kuwana mari. Saka mari iyayo ukavapa, watokanganisa muko. Zvinhu zviya zviya zvakudzikira manje. Saka muchiona vanhu vakadaro pane pamwe pokuti anonyatsoona kuti a ah, papress apo pari kudiwa mari. Anogona kuti mukoma Rubi ndikukumbira 10000 yes ndozokudzorerai eh, kudoka kwezuva asingade kuti inobuda muhomwe make. Oh. Iye ndikuvanhu vayai. Eh. Imimi mochimupa eh. semunhu amunowadzana naye shamwari mari iyoyo ochiipa hama dzake ozonotora yake obva dzora imi maona mafambirazvo yeah. ndokunge atopreswa zvekuti aona kuti situation iyi iri kutoda kuti ndisaite ndirini pari kudiwa mari yeah. Anotsvaka munhu wekukumbira. Ndo mafambiro azvinoita. Saka upenyu hwakadaro unonetsera pakuti unofadza munhu mumwe chete kana vaviri pachinzvimbo chekuti paukama hwedu tibatsirane. Asangana nedambudziko, asangana nezvakati, asangana nezvakati, chibatsirana. Asi zvinhu izvozvo zvinoraramisa munhu mumwe chete kana vaviri kana vatatu, ende zvinowanza kutoraramisa vatorwa futi mumabhawa muye mavanoenda, siyatenga achiita sei achiita sei, isusu veropa hatina chatinacho. Saka tiri kuti nhingi mbinga nyamba? Aiwa, hadzisi mbinga, haana chiguno. Ukada kuzotarisa kuti haana chiguno achekeresa, tikazotarisa makore pawakamuziva kuti uri mbinga, ukada paunenge wamuziva kuti mbinga uyu achizviita mbinga uchitenderera, ukada kuzotarisa makore aanofa nepaukatanga kumuziva kuti anga ari mbinga, unotoona kuti i5 years kana 10 years zvinotooneka. Hazvina kuti anzi zvinopinda nepapi. Wega unotoziona kuti anga ane zvinhu zvakati. Saka isu tiri kuti kumatare hatikurudzire, ngatikwegurei. Hongu, zvinhu zvakaoma, mari tinoida, asi pane pamwe ka pekuti unoona kuti ndakuita zvinhu zvekuti nditsamwise vadzimu namusika vanhu, nekuti musika vanhu nevadzimu vane nguva yavakatara kuti mukoma Rubi ichazokutorai nenguva yakati, uye nguva yacho haizikanwe kuti inguva ipi. Zvino kana iwe watanga iwewe kuti waita zvinhu izvozvo, woti unoda kurarama 5 years, izvi zvinotsamwisa musika vanhu, izvi zvinotsamwisa vadzimu, nekuda kwokuti uri kuda kunzi iwewe ufambe uchinzi iwewe uri mbinga, une zvakati.